Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Iniwo ndakapfuurirwa nefriend yangu. It was only this year pandakazotangawo kuenda kune imwe church. Pastor ivavo vakandibatsira mushure mekunge vazondinamatira. Ndopavakabva vazondiudza zvose zvakaitika kuzonosvika marriage yangu ichizonoparara, ende ndikatoona kutoti zvechokwadi vanoona. Zvakaitika mukoma ndezvekudai: ndakaroorwawo ndichitori mwana mudiki ndichiri kuma20 years. Ndainge ndiine friend yangu. Izvi zvekuti unenge uchitamba nevakadzi vakuru. Pamba pandakazonogara, it was all because of him. Because akatonditi, uya unge uchigara kuno kune murume wako, in which me and my husband we were staying on the other side. So ndakabva ndazoenda ndikanogarawo pamba paainge achirojawo nekuda kwepeer pressure yaainge achindipa. Tava kugara paipa mukoma, munhu wekuti akabva azotanga kucontrola marriage yangu. I never even saw kuti it was very wrong, because iye sezvo ainge achishiya mutupo umwe chete nemurume wangu, ainge ava kutozviita sekunge ndivo vatete vangu mukoma, like achicontrola everything. Dzimwe nguva aitosvika pakutopinda mumba kudai nemurume wangu. Dzimwe nguva tinenge titori kana mumachira zvezvokuti inenge iri kana weekend, you just do your duties then you go back to bed with your husband. Munhu otongopinda mumba wotogara wototanga kutoita nyaya, otanga kutoti mukadzi wako isimbe zveshuwa mungaita basa rekurarana mumba muine tsvina kudai so, in which I would feel so bad. Ndobva ndatomuka paya, ndobva ndatotanga kutotsvaira kundai kuzivei kuti mother ava vainge vava kutochiva murume wangu. Ivo vaiva munhu wekuti vaimbopota vachinetsana murume wavo, ombonzi aenda kunogara nomwe mukadzi ambodzoka. So her life you could never even understand. Saka murume wavo pane pamwe paakazomboita sekunge ainge adzikama, already ainge atova neumwe mwana neumwe mukadzi uya waimbopota achienda chinogara naye. Saka zvainge zvatongova pachena kuti vainge vatova vaviri. Zvadaro ndipo pandakaona kuti kumurume wavo ainge atochinja, atovawo munhu kwaye, ava kutongogara ari pamba, havachanetsani, havachaiti sei. Saka ndakazovati nhasi aisi nhai tete ndiudzei, makambonyatsokuzvifambisa sei? Because ndikutoona kutoti mukwasha atova munhu wekutoti ava kutonzwisisa. That was when she started laughing and she said, you know what, pane kwandakaenda wena makoti. So ndakati ndaenda kuya ndine mimwe mishonga yandakapiwa. Mishonga iyi ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoita mwedzi wose ndakaiisa pasi pemubhedha so that ange achizodzikama. Ndakabva ndati neniwo ndinoida mukomanashi. I had no problems at all in my marriage zvekuti ndinganzi ndaizoda mishonga iyoyo, but nekuda kwekungoti I just wanted to see kuti zvinoshanda here. That was when pavakazoenda vakabva vazonopiwa mishonga yamuone kupusa kwacho, ndakatoita zvekutotumidzira munhu nemari kuti ndiendere kun'anga. Dai ndainge ndiripo zvimwe kuda zvingadai zviri nani, but mukoma ndakamutumidzira ari ega. Ndikabva ndati endai munonditorera mishonga yacho. Vakaenda kuya vakanopiwa mishonga, then she came back and she gave me mishonga iyaya. Mukoma ndakabva ndatanga kuishandisa, but ndingangoti 1 week when I was using mishonga yaya, zvinhu ndopa zvakatanga kuoma mumba. Murume madhiri ake kubasa aiwanzokuita, zvinhu zvainge zvava kusafamba mune zvakanaka. Tikabva tatanga kunetsana almost on a daily basis. Tainge tava kungogara tichingonetsana mukoma mufunge zvinhu, until murume paakazotanga kundirova. He would beat me up for no particular reason at all. Kuzonosvika one day achizongonodongorera pasi pemubhedha ndokubva atora chimushonga cheche. Mukoma nachi ndakarohwa zuva racho iroro. Then mukadzi uyu akabva azouya ndokubva azongovharavhara achiti wainge uri munamato chechechi. Izvo kwani murume wangu ainge akatoudzwa nemukadzi uyu kuti mukadzi wako muroyi. Kana ukanotarisa pasi pemubhedha ane umwe mushonga uyu waanogara akaisa pasi pemubhedha. Mushonga iwoyo ndiwo unokonzeresa kuti iwewe unge uchizosangana neminyama kumabasa uku, nekuda kwekuti iwewe autowirirani nazvo izvozvo zvekuti iye anoshandisa uroyi, because ropa rako iro haridi kuti
unge uchishandisa mishonga. Mukomana pose pandainge ndichirohwa, it was because murume wangu aiva neinformation idzo dzaainge achipiwa naye mukadzi uyu, and at the same time ndaiti kana ndine zvandinenge ndichida kuita ndaimhanya ndobva ndanoudza mukadzi uyoyo like dzimwe nguva pandainge ndava kunzwa kuti marriage handichadi, ndaitoenda ndatonomuudza kuti inini ndaneta handichadi marriage. Izvo kwani munhu aibva atiudza murume wangu next time patinonetsana nemurume pakunorohwa paya unzwa kuti murume anenge achiti I know kuti nezvangu hauchadi, this and that. Ko zviri kumbobva nepiko mukoma. That is how my marriage fell apart. So mukadzi uyu akazonditi wangu, kana ukaramba wakagarapo unokwanisa kuurawa, because murume wako kamurovero kacho kaava kukuita, it's not like he loves you anymore. Zviri nani kuti unge uchifamba mwanasikana. Mukoma ndakabva ndazodzokera kumba. Ndakati ndadzokera kumba, that was when pandakanzwa nemakuhwa. They did not even wait at least 1 week mukoma. The very next day ndo pandakafonerwa noumwe womuvakidzani wangu, and ainge akatombondiudza mukadzi uyu kuti vasikana handei kuchechi, uyu munhu wamuri kuwirirana naye uyo dai masiyana naye. Achitombondiudza kuti dzimwe nguva hanzi paitwa neimwe n'anga yaitombopota ichiuya ichitorara naye mukadzi uyu, ndokusaka akazosvika pakunetsana nemurume achizonotsvaka umwe mukadzi. It was because paiva neimwe n'anga yaipota ichiuya kuzorara nemukadzi wake. But mukomana nekuda kwepeer pressure plus tainge tino zvimaplans zvedu zvenhema zvatainge tichironga kuti tichazoita chibhizinesi chakati. Izvo kwani mukoma munhu ainge akatotageta kuda kunditorera murume wangu. Mukoma ndakaenda kuya ndiine mazi stress zvishuwa. Mukoma ndakati ndichinosvika paya ndikabva ndatoona madha vaya vainge vakatomonera zambia ravo chete, vatori busy vachitotsvaira mumba mangu. Apa mainge muchitori nehembe dzangu, furniture yangu. Ndakangobuda mukoma nachindine kahandbag kangu. Mukadzi uyu ainge asitomborina kana nyadzi, akatoramba achitotsvaira akatoti ko muri sei vasikana? Ndakarwadziwa. Wanguwo murume mukoma ainge abuda, ndakamuona achidzoka ainge akatobata chihalf bread nezvimadomasi nezvimashallots. He ignored me as if I was nothing. Ndakarwadziwa mukoma nashi until when I came to South Africa ndikazotanga kuendawo kune imwe church. So ndipo pandakazotanga kunamatirwa nevamwe pastor. I then started manifesting. Ndikabva ndazoudzwa kuti mimwe mishonga iyo yandainge ndakapiwa nefriend yangu, mishonga iyoyo ndiyo yakatokonzeresa kuti murume wangu atange kuzosangana neminyama, kutanga kundirova, uye zvekare nekundiudza kuti ainge ava kusandida kuzonosvika achizonorara nemukadzi uyu. Apa vaitana sisina budi. Ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira. Handidi kukunyeperai hama dzangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ini hangu murume I feel as if zviri nani kuti ndinge ndichitanga kumuhorera like munhu wewe kuti ane nungu mukoma. And worst of all, kana akatosvita mbanje anotosarudza mukoma nashi kuti ange achirovha kubasa. Even patainge tichiri kuzimu tichiri mukomana nemusikana, I saw kuti murume wangu munhu ane nungu, ende zvainge zvichikonzereswa nembanje. But ndakatoti zvimwe kuda kana akaitawo mukadzi, kunyange amai vake ndo zvavaitotaura vachitoti you know what, murora tatofara, because now we know kuti anenge avawo nepressure yekuti amukewo sezvinoita vamwe varume, achangamukewo, akwanisewo kuti ange achiriritira mhuri yake. But yei mukoma, ndega ndakasvika pakuona kuti pano kana ndikasatoshinga semukadzi ndinokwanisa kuzotofamba nebhurugwa rinenge rakaita madembe. Mukoma munhu ainge asingatombozivi kuti mukadzi anotengerwa bhurugwa chake chaingoita ndechekuti kana akabata kamari munhu obva atoenda obva atonotenga mbanje dzake. Takamboitawo katakishopu kako kakasvika pakubhuroka nekuda kwekuti munhu aingoti kamari kandinenge ndatengesa
obva akatora akambonohodha mbanje. Mukoma, mbanje idzodzo dzakapera dzose, munhu achingodzisvuta shuwa kuputa mbanje dzaainge ati ainge achida kuzotengesa. Apa vamwewo vaainge akaita partnership navo vakaendawo vakanohodhawo dzavo mbanje, ndobva vatotanga kutodzitengesa. Vakatosvika pakutotenga motikari mastand muHarare nekuda kwekutengesa mbanje, but not as for my husband. Takazoya kunoku kunyika yevatorwa mushure mekunge sisi vangu nabankuru vati vainge vachida kuti tinge tichiuya kunoku. So takasvika kunoku, then sisi vakabva vati bankuru vainge vatotsvakira murume wangu basa, saka kwainge kuri kuconstruction. Dambudziko riri paari nderekuti munhu wekuti akanyanyisa kudzidza, saka anoti hazviiti kuti ndinge ndichikanya dhaga apa inini ndiine madegree. Mukomana achi ndakamuti but kunokuka ziva kuti hatisi munyika yedu, kana kuri kunzi uchazowana basa uchazoriwana basa, but for now wadi wamboshanda, at least unokwanisa kudzidzawo mamwe mabasa ukakwanisa kuzotozvishandirawo uri wega. Iye anoti hazviite, hapana pandingamboshandira umwe munhu mutema ndichimuitisa mari yeti inini ndiine madegree. In short, iye ari kuda basa rekuti rinotouya rine macompany benefits as in motikari, company house uye zvekare neagreed salary. So handizivi kuti mbanje ndo dzinovanzwisa nungo here kana kuti kwava kutopenga kwemunhu akanyanyisa kudzidza stereki. Ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsira. It is not an easy thing kuti anototarisira kuti ndini ndinofanira kuti ndinge ndichishanda kubhadhara rent kuita sei. Ndakatombomoti naiwe paunondiona ndichibuda ndichiti ndiri kuenda kumapeace jobs because handizorore, dzimwe nguva kana nguva yekuenda kuchechi ndinotoishaya nekuti ndinenge ndichida kuenda kumapeace job. Ndikamoti ko kana ndichikunyepera sezvinoita vamwe vakadzi kuti anotongoti ndiri kuenda kupeace job, iye zvake anenge achitoenda kunoona zvikomba zvake. Akatongoseka zvake akati no, I trust you my wife, you will never do that. Chinondirwadza mufunge zvenyu. Munhu anoti kana ndabva kumapeace job kuya obviously ndinozodarikawo nemutown ndotengawo zvimwe kudati kunonakawo, because ndiri munhu wekuti when I am stressed I eat a lot. Saka ndinozotengawo tunhu tunonaka, tuzvikafu. Iye ndiye anozotopakura mukoma. The moment that he sees me being dropped by an Uber car, munhu anoita kubuda mumba ari bara, and the first thing that he will do is to check kana ndiine maplastic bags emagroceries. Kunyange zvikanzi anenge ari kuboot, ndiye anokwanisa kutovhura boot iroro mukoma. Baba ava havatomborina kana nyadzi, votoburitsa maziplastics aya, then you will rush back indoors. By the time that I'll get indoors, unotoona kutoti patable zvikafu zvacho zvandinenge ndatotenga zvinenge zvatosotwa, kana kuri kunzi zvinenge zvida kudziiswa mumicrowave, ndivo vanototanga kutozvidziisa zvikafu izvozvo. Then you will dish everything out. Aiwa, kana ari mabasa epamba here, hana nungo mukoma. I really do not know when was the last time pandakawacha, when was the last time pandakatsvaira mumba kana kusukawo ndiro. Everything he does it, but chaasingangodi kuenda kubasa. Saka ine hangu ndakandava kufunga kuti ndike ndichitsvakawo umwe murume wekuti anenge achindibatsirawo financially, because the burden that I am carrying, it is just too much. Apa kumusha uko vamwene vangu vanorwara, tinofanira kuti tinge tichivatumidzira mari dzekuti vaendeswe kumadoctors uye zvekare nemari dzekuti vange vachiwanawo chikafu chiri nani semunhu anorwara. He does not even act, even his mom being sick hazvitombomuvhundutsi izvozvo. Anotosarudza mukomana kudzokorora mamwe maseries. Can you just imagine kuti murume uyu ane mamwe mamovies ekuti anenge akaona movie iroro maybe a couple of days ago, paunodzoka uchibva kubasa unotoona munhu ari busy achidzokorora zvekare movie iroro. Kana ukamubvunza kuti naimi zviri normal here kuti munhu unodzokorora movie 4-5 times over and over again musingaende kunotsvaka basa, anongokudza kuti you know what, I trust in God and you need to trust in me as well as the head of the house, nekuti rangu basa
rakandimirira, and very soon I am going to get hired. Hanzi vose vaunoona vanhu ava vanoshanda zvemabasa izvozvi zvekukanya dhaka zvisina musoro, the day that I am going to get a job, because vanhu vane madegree akaita serake, like masalaries avo, they range between 40 to 50k a month. Saka hanzi you can just imagine kuti vose ava vaita makore nemakore vachiita zvemabasa izvozvi zvavanoti zvema-nonsense jobs zvisingadi kushandisa pfungwa sematauriro ake. Hanzi within 1 month I would have achieved all that they were working hard for more than 10 years. So ndozvaanotaura mukoma, but he has been applying and applying for a job, I don't know kuti from when, and he can't get a proper job. So I really do not know kuti ndoita will say I am tired of being the husband and the wife in this marriage. Ndaneta mukoma, ndaneta. I won't be able to do this for the rest of my life. Mai vangu vakangoti shingirira mwanangu nekuti zvichanaka, but until when? I am tired mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hey, mawane, it seems as if mukuzonotaura navo patori nemunhu uyu aripo wavasati vabvuma havo, but munhu uyu vanofonerana naye in secret. Saka mawane, ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi pane mumwe murume akandipfimba ndikamupa mafone numbers angu out of stress. Yeah, mawane.